Kazivai vana vaMwari, mufaro wangu mukuru kukuchingamidza kuchirongwa chedu konhai pastor. Toda kutenda nekuva nesu pachirongwa muzuva ranhasi. Rambai muchitumira mibvunzo yenyu eh, kana muri kuona pafacebook page ipo papa pamacomments send even panhamba dziripo send your questions kana muri kuteerera pamawhatsapp group send pagroup iroro mibvunzo inosvika kana muri kuona payoutube posta ipapo even send ah, panhamba dziripo ipapo mwari anotibatsira mweya muchina achitibatsira tinobatsirana kupindura mibvunzo yedu pane zvatinenge taita zvisina kunyatsojeka musatya kutora kuti ah past haini handifungi kuti ndajekerwa nenyaya yemataura ko zvakati zvinofamba sei nesuwo zvinototibatsirawo kuti tirambe tichinyatsonzvera nekudzika tichinyatsonzwisawo dzimwe nyaya dzacho takupindura mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu panapa uri kutiwo konai past vanhu vatema vakabva kupi kana takatarisa genesis 9 vhesi 19 vanhu vatema vakambobvepi kana tiri pana genesis 9 vhesi 19 regai tiverenge genesis 9 vhesi 19 genesis 9 vhesi 19 yes inoti iyo these three were the sons of noah and from these the whole earth was populated saka vari kunzi ava vatatu ndo vaiva vanakomana vanoah and from them nyika yese yakazara the whole earth yakabva yazara ndishem naham najafeth ndo vatikomana vatoziva vakapinda nanoa mungarawa ivo nemadzimai avo nanoa nemukadzi wake saka zviri kunzi vakomana vatatu ava ndovaiva vanakomana vanoa and kubva pavari pasi rese rakazozara nevanhu saka kuti pavatatu ava saka vatema vakazobva papi ndofunga ndo mubvunzo wabvunzwa panapa regai tiverenge numbers 12 vhesi ya 1 ndozodzoka pana genesis ipapo numbers 12 verse 1 then miriam and aaron spoke against moses because of the ethiopian woman whom he had married for he had married an ethiopian woman anzi eh, aaron namoses namiriam sorry vakapopotera moses nekuda kwokuti anga aroora mukadzi who was an ethiopian because moses had married an ethiopian now this is the new king james version even mukaverenga king james version inoti ethiopian but mukaverenga the isv pana ethiopian inoti cushite ndofunga mabhaibheri akawanda anoshandisa kuti cushite instead of ethiopian but chinhu chimwe chete vainzi macushites kana kuti maethiopians they were people of dark color matopia because by that time the northern part of africa was already inhabited saka vaibva pahoni yeafrica iyo ndo vainzi maethiopians they were dark in color even pasudan pazasi pacho very dark in color ndo vainzi moses anga aroora muethiopian but vainzi macushites kureva kuti vaibva padzinde rakush now mubvunzo wekuti who was kush isi taudzwa kuti noa aiva nevanakomana 3 shem ham and jafeth saka ndakuverenga vhesi 6 ititsanangurire kuti kush aiva ani anova ndiye aiva nerudzi rwevanhu vaiva neganda dema kush the sons of ham remember the three sons of noah were shem ham jafeth shem ham jafeth ndo vanakomana vatatu vanoa saka taakuudzwa vanakomana vahamu wacho wechitu taakuudzwa the sons of ham were cush mizraim put and canaan okay the sons of cush were siba havila sabta rama sabteka and the sons of rama were sheba and didan cush begot nimrod he began to be a mighty one on the earth it's so interesting so kush anova ndiye akava ne vana kana nevazukuru vaiva neganda dema kwakanotora moses mukadzi vanhu vaigona kunzi matopiya ndiye ari kunzi aiva mwana uh, waham he was the first born of ham ham who was the son of noah saka muchatinoona kuti kush pachezvake kuti munhu anzi mukushaite raireva kuti he was black is just two generations away from, from noah saka kungoti noah wototi ham wototi kush tatione mablacks and vanhu vazhinji vanogara vachiudzana matheories enhema kuti mablacks akakeswa verengai bhaibheri renyu kush was never cursed in fact muzukuru wake nimrod atonzi nimrod was a mighty man on the earth kureva kuti mablacks were mighty right from the onset munofanira kuzotsvaga mega kuti zvakazofira papi tsuro yacho yakafira papi but they were great canaan was the one who was cursed not cush not cush moses akatonoroora mublack just imagine moses a man who was hand picked by god to deliver israel married a black person saka don't even look kana mubvunzo wanga wakanangana noda kuzvitarisira pasi don't even dare do that blacks are a mighty nation tinoda kuzongotsvagiridza kuti saka tiri kuirasira papi tsoro but its a fact its biblical cush was black cush was not cursed cush was the son of ham ham the son of noah marudzi achibva azara panyika todaira kuti zvajeka mwari atikomborere amen.